Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV nepa Zimbo Live tiri mugokwe kwa Sabhuku Nyamazana uye muri mudunhu rinotongwa na Chief Njelele. Tine nyaya yatinayo panapa yatoda kuti tikurukure nema witnesses pamwe nema family members asiri kugutsikana ne outcome yakaitika ku police kana kuti ku court. Nyaya iripo ndeye kuti Thulani Ncube akabayiwa nebanga musi wa 26 December 2024 gore rapera. Nyaya payakaitika pane vamwe vakanga varipo vachiona zvichiitika ikazopinda mukoti. Yapinda mukoti haina kuzobuda zvakanaka. Ndo nyaya yatoda kuti tikurukure tinzwe kuti vabereki kana kuti hama dzaThulani vari kuti kudii maringe nenyaya uye tinzwisise zvakaitika musi wacho wakabayiwa pabomba munongoziva munguva yeChristmas panoitika zvakawanda vanhu vanenge vakaungana vanhu vachiita saka apazoshayikwa anonzi aona zvichiitika kana kuti zvaitika aripo nokuti panenge paine vanhu vakawanda. Lioness, muri yeZimbabwe ngatisanganei neumwe akatokuvara pachiitiko icho chakasvika kuti Thulani ave anodzama. Makadii yenyu baba? Tiripo makadiwa. Ndine urombo nezvamakasangana nazvo. Takasangana nazvo but zvina kutifambira zvakanaka. So ndiri umwe wemawitness vamwe vanga vari ipapo but kwatakafamba kwatakaenda kumakoti takasangana nekunzi isusu tatisipo ipapo pachiitiko chakaitika ichi. Zvinova zvakatikachamadza kuti kandi tonzi tatisipo sei pachiitiko chipi ichocho. Muchitsanangurira muri yeZimbabwe inzwisise kuti toda tidzokere pachiitiko chemusi wa 26 muchitsanangurira maitikiro azvakaita kusvika titi umwe wenyu ashayika. Ndopatiri kudai muchidimbo ndingangoti inini ndakamira nechepachinzvimbo tiitawo mafara taingodi atangoita vakomana ava tasina kutomboona kuti varipo kana kuti ini ndakangobva nechechinzvimbo pandakabva ndichidavira foni yangu ndikasvika ndichipedza kudavira foni yangu ndobva ndacheuka. Ndichicheuka inini ndokutime yandakati ndikandidzokera patatakagara ndopandakaona iye Thulani atowira pai arohwa nebhodhi rakawira pai pasi. Ndopandakamhanya pai ndinozama kuti ndingarandudzire umwe wani. akamurova nebhodhi makamuonera? Akamurova nebhodhi ndakumuona vakamuona varipo vakamuona ndopandakasvika ndinorandudzira paya ndopandakasangana newecrossfire kuti neniwo ndakutonangiwa paya tichindibva tatotiza neiyeyi mufi uyu akabva totiza achitopindawo paya achitevera kumashure kwangu. Ndopandakasanganisana nebanga inini mufi ndiye akatodedzera banga inini asati akarohwa nebhodhi pekutanga akatodedzera banga achitoti tsano banga kumashure kwani. Ndopandakachekwa ndikaona banga rakatodai angakabata makamuonera akakabata ndakamuona. ndiani akanga akabata banga panguva iyo? Ainzi Davidson Chivaura. Saka indonzi Fairchild Chiyangu. Ndopandakasvedza ndingati ndakangodonhedzewa nekuona chiitiko chacho kumashure kwani kwakuti chinodonha paya ndopakanditi tipi yebanga paya musoro ndobva ndakambaira chinovhura chinovhura dondo pandakabuda paya chinobata matombo chinobata matombo kuti vanhu vaya vanenge varikutotevera pfungwa dzangu dzanga kuti vanhu vaya vanenge varikutevera kumashure kwangu. Chinodai senge ndopandakaona anonzi Rustin Chivavura futi ndopandakaona akabata mufi nechepazasi akamubata kudaiso achimurova. Saka ndo time dzandatova nechinzvimbo sondatobuda panze padhuze nepadhuze pandanonga matombo 2 nditoti ndinofunga dzandaitoti ndikamukuta neiri chamurova neripi neiriri. Ndopakatoona kuti munhu akabata ndakabata mazitombo mazihombe mumaoko mangu. Saka ndopakadaiso kana kuti munhu atoropotsera satime ndakati ndikandipodzere matombo ndakabva ndaona trade uye angana trade dzakawanda ndika apa
ndokona kurova umwe wangu singatozivi kuti umwe wangu wakagara atouye kudhara. Ndopa ndakakanda matombo paya ndobva ndamhanya ndikaenda nochera mvura pamugoti panzvimbo ipapo pabomba ipapo ndanochera mvura ndichidzoka paya ndikatanga mugezisa ropa ranga riri apa pangabayiwa apa papasingabudi ropa rapapangoshinya pakadaro. Banga riripo riri ipapo paspinal cord apa pamusana. Ndopa ndakamhaina chera mvura ndikadzoka paya ndobva ndamutanga mugezisa ronda iri ratidza kuti ranga riri banga nerebhodhoro ranga riri apa akadai ritu tindakamugezisa. Ndapedza mugezisa paya ndopa takamutakura tikaenda naye kuchipatara. Kusvika kuchipatara chikugara zvimaminitsi zvishoma chiita kuti hapasina umwe wangu. Pane nguva yamataura kuti makasumudza musoro makabata matombo makaona Rasten chivavura airova zvairatidza ngezvibhakire kana kuti asi nini semunhu angave ananyatsoona kuti chii chaishandisa ipapo. Asi ndiye anga akagara pamunhu akatomuratidza kuti anga ndiye munhu wokupedzisira ndakatodzinga ende iye akatonyatsondiona kuti uyu munhu chero nanhasi anotoona kuti uyu ndiye munhu akatoita kuti nditosumuka nditomusikiza kuti atobva pati ndaiwo ndichisikiza paipaka musoro warasta ranga rakadai ndikati manje apa iye aita kunge airi kunzvinga nemusoro uya wanga akabata akamudai ivhi rakadai iye ari pamakumbo achirova. Vana Rasten Chivaurawa magara muchivasiva here naDevson Chivaurawa? Devson ndo andaiziva, ndakamuziva kudhara kuti kuprimary taidzidza tose paZhombe asi yanga ari mumashure kwangu taibva tose paHerija. Apa paHerija iye achienda kupi uko ndopana apa kwakuri kutanga kusangana kubva tiri kuprimary. Anombogara kupi? Anonzi kwanzi iko zinokwanzi kumasoro ndokari kwaChief Chisima. Panguva yamakazenge masumuka makutsvaga mvura yekugeza vakanga vaita ndeo nemi havakanga vari kupi? Makatanga kutobuda ini ndandave busy neumwe wangu ndati areka ndidi betsere umwe wangu ivo vakatobuda pamukova paya vakatodai neuya uyu Devson vakatobuda vaitoti ane nharo ngadi ngauye. Makazonzwa here kuti chaita kuti imi pamamheke muri pafoni muchizocheuka muchiona vanhu achikandwa bhodhoro makazonzwa kuti vairwere here? Hapana akakwanisa kunge achindiudza ipapo kuti chii chakaitika ipapo. Ndinganyepa. Mapedza kugezesa Tulani muchienda kuchipatara akanga achiri kutaura here? Ndakaguma ini achidedzera banga riya riya. Ndibvisewo banga. Aiwa achidedzera banga ranga ri kumashure kwambozi inini ndaifanira kunge ivo vachimudemeja kaneniwo futi achitotiza bozi inini ndakatonatsoona kuti musindo weka wakatokurisa. Saka pakubuda kwangu inini kwakutodetsera ini kuti ikandidi kandiuibhuru aitoteverawo mumashure anga asatatombo achitevera kuya anga asatatombobayiwa paya akabayirwa achitouyawo newei yandandiri inini. Hanzvadzi, ndinoda mashoko maviri matatu aunoda kutaura kumhuri yeZimbabwe. Kune vechirume vanoenda kumafaro, vanoenda kubhawa. Ndinozviziva kuti makarwadziswa nenyaya dzemhanda idzi dzinomuka panzvimbo panoungana vanhu. Dzidziso yauinayo nokuti wakasangana nazvo ende uri kurwadziwa kuti umwe wako hasisipo kuburikidza nekurwiswa nevanhu ava. Haini nangu nechidzidzo chekuti inini unofanira kuziva bozi vanhu patakagara apa fanira kuziva vanhu ipapo panotori nevamwe vavengi vamwe vakatowanisa stereka vanonyatsoona kuti ava neava vanogona kukonzeresa kusvika pastage ipi zvasingafanira kunge zvichiita seizvozvo. Unotozoona pamagariro atakaita kuti izvozvo zvakakonzeresiwa neizvi zvakakonzeresiwa neizvi. Kana ndeu ichizenge yapera vanhu vaakutaura hongu Tulani mweya hasisipo mweya wake ngauzorore murugare. Kune vanhu vanozouya vachitaurawo kuti
iwo wanga wakuvadzwa kuti ndakachinzwa kuti vanga vachirwira musikana, ndachinzwa kuti vanga vachirwira kuti haunondibhadhara mari yangu yechikwereti. Nanhasi hapana mashoko akabuda kuti munhu akangorohwa kana kuti vakarwira chii, hapana nanhasi. Ipapo pakanetsa po zvinizvi ndikangoti zvinizvi zvakaitika maminitsi azvakaitika ndikangoti munhu achibva pashopu iyo shopu iyo achisvika panapa aifamba kubva apa achisvika pano akatoona zvatopera. Right. Pane zvandinoda kubvunza. Imimi mati makaona zvese. Musi wakanyorwa statement nemapurisa makatorwawo here statement yenyu? Vakandibvunza. Kokukoti makanopa here statement mukati mematare dzimozva? Ndakanopa. Asi pekupedzisira mukabva manzi hamusi witness? Takatonzi isusu hatisi mawitness. Anga azvitaura izvozvo ndiani kuti hamusi witness? Izvi zvakabuda padare Makanorapwa here imimi mushure mekuchipatara, mushure mekunge mabayiwa nebanga musoro? Ndikati inini handina kunorapwa. Ndazwa muchiti mamutori nerastawo makatogera mushure meronda ramami. Nangu indapozi ndatave busy nepozi nini taiti nangu ndikabata kudai zvondanyazonza kuti hapeni yacho inyaya yekuti ndabayiwa padare ndakudi handina kuvara nepozi ndaingori 1 murume vamwe vese vari vanhukadzi. Saka ndikaona kuti inini ndikada kuti nditimaisanakuda kuti inini ndinde kurapiwa kana kuti chichika tisina kufambisa nhau yemuchinda uyu matakazongopera pawo tichakunza kuti uyadi hapasina munhu. If you, your loved one or a family member has been diagnosed with cancer, at Veda Etherica, we have VHM Complex, a tried and tested immune boosting blend of herbs and minerals with positive results. Contact us using the number on your screen. VHM Complex, bringing hope to many. Rakapora ndonga pamwe ndakaita pamwe wiki ndopandaiti ndibata kuti ndopandakanzwa ndaiti ndikabata kudai so ndainzwa kapeni but rakazodi pota richingoti chingopera rakadaro. Pekupedzisira pane pamazoti makapinda mushopu muchitiza ndewoi ndo mumwe chete zvamairoverwa Tulani ndo imomo iri 1 shopu yacho. Makanga musina vanhu vaitengesa here mushopu imomo uye dzadziri nguva hadzati kuma 10 dzemasikati maitove nemunhu aitengesa mushopu imomo? Vanhu vaivepo but tikangoti vakomana maitiro avo tikangoti chero dai maive chero nevamwe vanhu vakatiza vanhu vakomana vaiti chero akutenga nyama chero aida kudi otherwise aitongobayiwa ari imomo. Because ndikuzvitaurira kuti tiedze kuti pakanoperera upenyu hwaTulani vakanga muri mushopu, vakanga vari mushopu iwo mawitness futi anofanira kunge achita vanhu vakatiza vakatiza vana Tulani vana Rastena vana Davison vanoita basa ripi? makorokoza ekumasoro. Vanofamba munzvimbo dzakawanda zototi chero pandiri vanapa kanti ndangana rugare ndotohlaza kutoti zvakatoita darika pakatoipizisa zvokuti fudzi mufungwa chachidzaito mufunga kutombotiza madhezi ndangana rugare tori nabodzi vanhu vanotouraya but zvotonishamisa kuti nini onzi kwai vanhu ava isusu hapana umbo isi tichitsanangura zvakaitika. Vane dzimwe nyaya here dzamunoziva dzakaitika dzamunofungidzira kuti vakanenedzerwa nyaya idzodzo dzekuuraya? Taingova vachingotaura kuti kwadzi uyu ndewechi8 vanhu vaingotaura vanhu vaitaura kuti uyu ndewechi8 pakuuraya saka vachingobuda. Mashoko enyu dai mamapuhwa mukana wekuti mutaure nemukuru wemapurisa kana kuti wekukoti maringe nemafambiro akaita nyaya yaTulani mungati chiona? Haini nangu zvikunyanya kutibata-bata pakuti zvinhu zvatiri kunyanyotsanangura chaizvo zvinova zvichakwanisa kuti kuvadzisa isusu kana kufa. Vakasiya vanhu ava vatiri kunyatsotsanangura kuti vanhu nyatsoona kuti munhu uyu
munhu akaurayiwa nevanhu ava vanhu vabatiwa uku nemupurisa vauyiwa navo kunzi isusu hatisi mawitness tichitsanangura mafambiro akaita nyaya pandoziva inini sematsanangura ndaita apa pandonyatsoziva kuti apa inini ndakasvika zvakadai hamene kuti ivo vaida maitiro api kuti pekutanga kuona here kana kuti hameno pavaida ivo kuti vaida kuti ndinge ndakatanga kunge ndichiona here maitiro makuitira kwenyaya here ndopandakazosona ngati manje inini ndandisipo ipapo asi inini ndakazosvika asi taivepo papi ipapo ndangobuda ndidavira ko tongobva pano seapa ndichicheuka ndodzoka ndoona vanhu vari bisi kudi tinotenda pasina zvimwe zvamakamuchira kuburisa panyaya ineyi tinotenda zvikuru nekuona mukana wekuti titaure nesu pano asi inini chikumbiro changu inini nachikumbira kuti ndavatibetserewo bhozi vakomana ava vachiramba vachizviita zvinizvi ende tichapera zokurevesa ende vachazviwa kuti vakomana vadai ini hanchatoendi kana kunotsvaka mari kana kukurukuza ndo basa rangu inini ndanga ndichiita rekuti ndobuda ndichienda samwe ndakutongogara ndiri pai ndiri pamba kana kutonzi ndabuda kutobuda ndoenda kusouth ndokune brain dzangu inini kuti reka ndibude ndekusouth otherwise togona kusasangana ikoko sezvoya vari makurukozi life yangu inogona kuti chovhei asi pfungwa dzangu padziri chaizvo nditori nekushushikana kuti but mangatidaro here maitiro iyayo mhuri yezimbabwe mavanzwa baba vatsanangura vakati tariro yedu yanga iri kujudiciary service commission nepolisi asi hatisisina tariro ende taakugara takabatira maoko mumatumbu nekuti mhondi dzacho dzatakaona nemaziso ndikapupura kuno ndovasvita dzakabudiswa dzikanzi hadzina mhosva amenho vatariri rekedzai tisangane nebrother yemuvi ichitsananguruzo zvazvakaita baba makadii tiripo nematambudziko unganditsananguruwo here chiitiko chakasangana natulani uye muchizotitsanangurira mafambiro azvakaita kusvika kunzi nhasi vana Rusten vabudiswa kunzi havana mhosva inini ndakati ndichisvika panapa ndakatongosvika ndifuna kumwadzadza kumapasi 11 ndakatosvika munyaya yatoitika kare saka ndakasvika zvinzi Tulani abayiwa nebanga asi yengu aendwa naye kuchipatara saka muzwa kana uri munhu anenge ari ukama ari pedyo nemunhu kana vakutsanangurira kuti zvirikufamba sei ndakagara nearly 30 minutes asi ndichongoona vanhu vangoda zvitutu mwakumorava asi kutaura kuti chii chaitika chaicha leti ndivana zvato ndinazobvunza ngati wakutadaiwa ndiani wakati hati Tulani sei saka ndakazotora 1 wekusaidiri kwaye vataurinso ndikudati achimara ndipadivi nditsanangura bozana vasutaura zvinhu zvika bozi munhu arikutaura zvake morotaura zvake chichaitika vakomana vasvika vakadii vaona Tulani akagara vakomana vangu vachimadoro vagere apa handiti saka vakomana vametoanisana pakudini saka vakunisana kwavo paya vabva vatanga kurova Tulani Rusten akauya anonzi ndiye akauya akarova nebhodhoro arova nebhodhoro Davidson ndiye akanga aburitsa banga iri rinonzi ranga rakatobuda kudhara ranga rabudira kunani kumatsanawo asi parakanga rauya kuna Fecha ndopa rakamupara vari kutaura nzakadi ndakaparwa pamusoro handiti ndobva atiza akazonobaya chii paukazonopinda mukati umo mubhucha handiti ndimunonzi hanzi ini ndakuzvitarisa ndiri ndega ndakazoona kuti uchiminzi munhu vazoenda naye kuchipatara asanga atofa kudhara yaenda kupostmortem report yakauya asi tikatoitarisa zvairi iri kutaura zvinhu zvakaitika kuno kumusoro mainjarisi ava kutaura ndeyekumusoro asi kumusana ndo kune banga rakazobayika kupedzisira rikadambukira mukati saka vanotaura kuti iye achibuda akazobaya anonzi ndi Davidson uye banga iri handiti anzi akabuda akabata hendo
banga rakaradamukira mukati kumusana. Saka postmortem yakaburitsa zvikuru zvekumusana izvo hazvina kubuda kana dokta haana kuzvitarisa. Saka akatovigwa anaro banga iri. Inini ndichitovhura kudai chironda chacho ndaitoona kuti iri kutangira apa. Postmortem ekuno kugokwe anoitwa Bulawayo. Panguva yepostmortem kubva musi wa 27 wakanyorwa postmortem ine yamatipa ndo mutumbi wake wanga watobviswa kuno kugokwe. Wakatobva kuno kugokwe wakaurawa musi wa 26 27 pawakasimuka nditi iye akafa musi 26 27 vakasimuka vachienda Bulawayo. Manheru acho vanga vadzoka nemutumbi takazotora mutumbi musi wa 28 tichizouchengetedza musi wa 28. Vakasimuka nguva vachienda Bulawayo. Kazhinji vanosumuka kuseni kana kusumuka manheru. Vanenge vachiita kuti vakwanisa kunobata line because vanenge vakawandisa. Saka vakatosumuka kazhinji manheru musi wa 26 because inini kuma7 kuma66 ndakavaona motikari yadzoka yakamira pabomba. Ndikatoziva kuti ndipo vakatora kuti mutumbi tauya nawo kana muda kutora haimudunzi muzotora. Ndipo dare razopindwa dare rakazopindwa musi wa 20 raifa ngotanga musi wa 4 January 4 February. Saka rakazoramba chingonzi yaigona kuti mukasvika onzi haiwa muchazopinda mangwana muzodzoka mangwana. Ndiye akazouya kupedzisira kesi iyo makesi ese akanga auya avingwa naHigh Court kuno. Asi mabatirwo anga akaitwa nyaya yacho manje. Professionalism hapana. Bozi iri doketi chari ndikuziva kwandozviita iro. Doketi rine pari maganzirwo arinoitwa. Asi mane procedure pane procedure 1 inova yakakosha stereki ye-identification parade. Kana witness achiti inini handizive kana kuti complainant achiti inini handinyatsoziva munhu uyu panditi asi ndakamuonera papi ipapo. Saka identification parade yagara inoita nyangwe ava vakauya vakatsanangura zvaari kutsanangura uye utsanangura zvaanotsanangura hazvibude bozi ku identification iwo wazomuziva sei. Handi wati wamuzivi zita rake wazoziviswa nani kuti uyu ndiye anonzi Rasta. Wazoziviswa nani umwe witness akapedzera atotaura vakazanzi no inini ndakaradzwa ndakaudzwa mapurisa ndo vakamuratidza vanhu pamari vakaradzwa paaizi vanhu ndakaradzwa mufoni. Saka haisi ID parade haina kukwana because vanofanira kutouya vakawanda vomiswa akabaya mufi ndeyani. Sorry baba, ndoda kumbokudzosai. Ndoda kubvunza kuti chakazosunda kuti vana Rustin naDavison vazosungwa angambotaura mazita avo ndiani chakaita kuti vazosungwa? Rustin anozivikanwa pano, mwana akakurira pano. Kana inini ega nditi inini was my best friend. Unoziva kubva tiri form 1 ndio kana chitoya kumba ndiyo ndaiuya naye. Saka munhu ndakazoti ndakubvunza ndiri ndega manje kuti nemi mati mimi wekwachivaura ndiani muri vaRustin here. Saka umwe akati zveshuwa ndiye wacho ndiye atotanga kunobaya Rustin. Saka vamwe vakawanda vaivaziva kuti ndiye papi ndiye pano vakazotutawo vakuenda kunogara kumasoro asi ndiye pano. Ndingangoti angasinga ane zita ranga risinganyatsozikamwa ndi drive anga driver wacho neumwe wacho uyu vamwe wacho vanga vasinganyatsomuziva vanga vari 5 vanga vasinganyatsomuziva. Saka vanhu vakazobatwa 3 driver neavamwe 2 ava Rustin nani neumwe wake uyu achazi ndianonzani Somanzi Jason.
Davison akatiza, Davison na Nelson vakatiza. Bozi pakusumuka kwa vakaita ni motikari apa, vakapinda motikari na Brighton. Andi ndo vabuda vakadai. Andi chisvika wacho patino ufa pawana. Ndipo vanonzi vakadzikira. Ivo vanoti mutauro unoita mastatements avo vakanyora ivo. Anditi vaiti zvanzi ndipo kaburikira Davison na Nelson. Saka ivo vanga vakuita sekuti Nelson na Davison ndo vega vakadini vakabaya. Asi vanhu zvinhu zvakaitika vanhu vese vakabaripo. Zvinganguva zvichida kuti zvishaya zvinzi zvinoshaya mawitness kana kuti zvoshaya mawitness azira kana ma-CID investigations kuma investigations. Saka doketi ragadzirwa matikiti vanofana kusvika 5-6 anotadza kuona kuti tine anomaly yatasiya here padoketi iri. Vachiripedza vanorienda kuna in charge crime ori browse rese vanditi vanoda kupada correction kukuretu kana pasina ochire orindisa mberi unoona dispo anditi ko iri zvoroti pesema vanhu vemapurisa ese radarika vasingaoni kuti identification parade haina kuitwa. Kutoraswa kwenyaya chako zvekuti ataura witness ataura yavabva yaibatira pakuti identification parade haina kuitwa. Akasungwa pana Davison na Rasteni nekuti Davison akatiza na Nelson akatiza akatozotanga kuwanikwa musi wekuti vaziva kuti nyaya yapera. Saka variko ime matsarangura muchiti makasangana navo musi wakanzi nyaya yapera vachipembera. Vanga varipo pagoko vaitopembera vakatendera mabhawa ese paya. Muri yeZimbabwe tinoda kudzoka panyaya yepostmortem. Muri iri kuti postmortem yacho yakamboitwa here zvechokwadi, nekuti isusu takunoviga mutumbi wedu takaona banga rimborimo, asi papostmortem hapana chakanyorwa chokuti mufi anga ane banga muspinal cord. Tiri kuda kuziva kuti chii chiri kumbotora nzvimbo. Sekuru ndoda kudzokera zvakare munhoroondo yenyaya kuti mupurisa kana akanomangara kuti ava vanhu vasungwe ndiani akavanongedzera kuti uyu neuyu nhasi uno pari kunzi mawitness haana basa asi vakasungiswa nani. Vakatouya boza maini zvizhinji kana kuitwa dzimwe nguva havadi kulidiwa vanotanga kubvunza munhu vakanzi angaripo ndingi unotanga kubvunza ndiwa chii chaitika handiti. Saka ndipo mawaniro avakaita mawitness vamwe vachivolontiya kutozouya vakaita sesaficha kuti tovhesa hapasina kana option because ndiye anga ari close na Rasta anzani nagidza ndo vakanga vachimwa naye handiti. Saka ava ndo vakatotorwa vari pedyo, asi pane vamwe vanhu vakanga vachiona varipo zvekutoti pane kuti vave vaviri mawitness at least dai vakaita kana 4-5 because vamwe vanhu variko vakanga vasingamudoro nevava because togona kuti ava vaimwa vavana kunge vadini judgment was impaired. Saka asi mumwe munhu anenge aripo apo asiri kumwa ari kumwa drinki rake anoona zvirinani kudarika. Baba nenyaya yamambotsanangura muchiti imi mamuri best friend yaRasteni iyo mundi yamuri kuti ndiyo yakabatsiridza kupondwa kwebrother yenyu. Rasteni makatamba naye kusvika pachikamu chimwe. Tangu tichingopedza chikoro paya kama 98 paya. Rasteni akabva buta ini akangogara ndifunga kusvika 2000 akabva atobuda akatanga kuenda kuchikoro kose nyanya kuenda kuchikoro kose. Ndipo patakapesana ndakazosangana naye mai manje achitori neimwe kesi yanga vamwe vatorerwa nevacheka mupazhombe apo vanicheka nebanga nevazukuru vake vana Nelson vavo. Saka ndipo ndakazongosangana naye ndizvaizvi zvino nearly last year. Zvokureva kuti ndo upenyu hwavo hwamunoziva imimi kunze kwenguve shamwari yenyu, nokuti zvokuti vari kunzi akacheka munhu pazhombe munochokwadi nazvo.
izvo toripo iri ndori kesi yakatovhurwa masaidzi ese vabozi vakanorepotawo kabhuli vakaripota yakaripotawo ikatoshandwa yakadaro kusvika yapera handisi mashandurwa yakaitwa asi inotori kesi inotorarama akatoplacwa pasini ini ndichisvika paipa late musi wekuti auya kuzoratidza zvaaita kunotori neumwe bamunini wangu ainzi Phineas vakashayika vari kuproposal saka bamunini vakabvata ndiri kuona munhu uyu akafika skipa yeblack patakaenda kunotarisa mutumbu wedu ndiye ainzi ndiye akauraya Phineas. Saka makezi iwayo akazotanga kuburitswa zvanzi because judge vakutaura vakatiwo there is no sufficient evidence, no conclusive evidence, and it right though pane vamwe makezi avanawo hatingapinzi panapa the case is good, you are free, you can go. Saka koma cases avanenge vanawo mamwe acho asi kuconsiderwa futi toti apa vatoshaya evidence yezvinhu zvaitika vanhu vakatarisa. Ndinoda kudzoka panyaya mamuchiti paakaidentifaiwa nomwe munhu papari pachiitiko chamusuno here ndichamusuno achitoti munhu ndiye ainzi ndiye takatomutondekerwa bhozi anga ari parufu wacho. Saka uyu vakatouya kuzoratidza mapurisa zvavakanga vaita ivoka vakatouya saka dare harina kuzvinzwa here kuti vakauya vachidemonstrata maurayiro avakaita vakanyanzotaura mukatotarisa pamaripots avo ivo kuti zvavo handiti vaitonyora inini ndakauya ndikadai zvandakaita inini handisi ndakazobaya ndakakwanisa kungobuda ndichidai ndobva ndogara motikari vakomana ndobva vazotevera neusonani Edison. Tina kuziva kuti vatoputsa vauraya munhu asi pakutozotiza takudai takuenda nditi ndipo vakazodzika vamurodhi vachitiwo varume munhu uyo ane afa saka tisii pano tichienda imienda yemega ndio maripotsi avo akanga achinyorwa akanga achiverengwa pavese zvichireva kuti munhu haagoni kuuya kuma-indications kuti anga asipo pacrime scene anouya pacrime scene nekuda kwokuti anouya kuma-indications nekuda kwokuti akanga ari placed pacrime scene musi wacho kana muratidziro waaiita chacho nepaka movement yakaita kubva sepapapa nelabo aiyeverenga tisaiti ma30 meters ima munotora mavidhiyo ema-indications handina asi vamwe vakatora ndogona kumatsvaka aitofamba kunosvika paanga agere rasta handiti nemabvisiro akamuita heti iye ndiye akataka kubvisa heti yemarasta anenge nechimaziheti avo akadadauraya handiti ndiye akatomubvisa heti iya achitanga kuzobayana vachidini paya mumwe ake achiuya achitora bhodhoro achidaro handiti vakaita vese ivavo 3 vangobatwa vakaratidza ipapa kunze kwaiko driver ndiye akamborambira akati aiwa ini handina kunge dai asi first witness aitiye zvanzi akatouya akamira akasiri pangwa ndichivabvunza kuti ko imimi munhu uyu muri kumuroverei nebhodhoro asi pama-indications apa uyu Rusten akabvuma kuti akambova nebhodhoro vaibvuma. Apili yenyu kuvatungamiri vejudiciary vemapurisa muchidimbu zvikava nyaya kana dzikaitika zvakanaka kuti anenge apara aende because kunoku hazvisiri safe kuvanhu vese because vakauya vanongosvika voita zvavanda vachizwa kuti tagari tinongonobuda kana iri mari iri kushanda vanongonoshandisa mari kana iri mishonga but mishonga rudzii tinotenda muri yezimbabwe ndo nyaya yatanga tichibata tiri panapa iri nyaya yerufu rwaTulan Tulan Ncube akashaya musi wa26 December gore rakapera asi mhuri yake iri kuti apasati pane closure nekuda kwokuti justice haina kunge ichiita zvavaifungidzira kuti ndo zvinofanira kuti vanhu vavharirwe sekupedzisa kwavaita Lioness.
muri yezimbabwe sekuru zvakaoma zviri kuno chichemo chevagari vari kuno vataura vari off camera vari kuti ndizvo here zvekuti vanhu vopondwa zvongorova vanhu vaakufamba nemapanga pese vakufamba nemaweapons taiziva kuti mukaenda krismas vanhu munonofara chichemo chemhuri iri kuno pabomba kunjelele vari kuti topera here seuku vemutemo makatarisa tatenda muri yezimbabwe tinotenda